Tinokuchengedzai muchirongwa maisamba show, chirongwa chamanga makamirira. Muchirongwa mutinobura nhapi tapi dzega, asi hatigoneka kupinda muchirongwa nhai tisina kutenda dande mutande, nekuti ndiyo inotipa masaisai ekuti tigone kutaurirana nevese vakatipoteredza pasi pano. Nedande mutande zvinoendeka. Maisamba show is powered by dande mutande. Muchaizviona kuti dande mutande inoita zvinhu zvinogara zvakadaro. Tiri kuramba tichingodzupura nyanzvi mukati menyika yedu yeZimbabwe. Zvikuru sei iwaye mazera echidika, vana vari kusumudza mureza wedu weZimbabwe, vana vari kuita mabasa anodadisa mundima dzakasiyana siyana. Nhasi ndine imwe nyanzvi iri pano, asi ndichazomupa mukana wekuti azvisume kuti kana ndamubvunza kuti unonzani, nokuti dzimwe nguva tinenge tichikuziva uchidaidzwa nerimwe zita, pamwe ndere basa, pamwe ndere stage, pamwe ndere iwewe. Kana uchizvisuma kwatiri unonzani, ndiwani? Ndinonzi Tadzi Madzima. Madzima ndo surname, Tadzi ndo first name, but inenge ichingonzi nickname because full name inonzi Tadziripa. Tadziripa. Aiwa, tazvibata. Asi Tadzi Madzima unobva waita kunge zviri ku zvineka rhyming. Exactly. Aiwa, zvakanaka. Pakuongorora basa rako iri raunoita, ndakaona kuti unoshanda nevechidiki. Kunyange iwe uri wechidikiwo zvakare, unoshanda nevechidiki. Munoitei? Sei wakazvisarudza kuti ushande nevechidiki? Nekuti mazuva ano ndima dzekushanda dzakawanda. Unogona kungoshanda wega, unogona kushanda nevakuru, unogona kushanda kupi. Asi iwe uri kushanda nevadiki, vatingati pachirungu mayouths. I think reason yandinowanzoshanda nemayouths ndeyekuti ndakaona kuti vana vechidiki vemunyika medu vari kunida rubatsiro rakawanda stereki, especially panyaya dzecareer guidance. Tikuona kuti kuzvikoro zvakawanda hakusi kupiwa career guidance kuvana, saka havanyatsozivi kuti kana vaakuda kuzochuza mabasa vada kuita muupenyu vanoenda direction ipi. Saka ndo pane machallenges akawanda ipapo. Ndizvozvo chaizvo, nokuti dzimwe nguva tiri kurasa munhu tamuisa kundima isiri yake dzimwe nguva. Asi ungati kudini kune vabereki vakatikomberedza kumisha, kumaguta kupi? Nekuti uongoro netsvakirudzo inoratidza kuti vabereki vakawanda kana amai vaida kuita chiremba vanodawo mwana wavo kuti aite chiremba. Baba kana vaida kuita injiniya vanoda kuti mwana aite injiniya. Vanotariseiko? Nokuti kana vachitarisa ivo vanongovapa mabasa kunzi iwe unofanira kuita mukoti, iwe unofanira kuita zvakati. Imimi kana muchishanda zvekuti munovatungamirira kuti iwewe dai watora gwara iri, munotarisei? Tinenge tichida kuti vabereki vazive kuti vana vanosiyana, because mumwe nemumwe mwana anenge ane magifts ake anenge ainawo nezvipo zvake zvaakapiwa naMwari. Saka vabereki vanofanira kungonzwisisa kuti vana vavo vese vanogona vakatongosiyana. And I think zvamataura izvozvo ndo challenge inowanzoitika, kuti vabereki vanenge vane zvinhu zvavo zvanenge vachida kuti vana vaite. And ezvinezvi nenyika kwairi kuenda, kana mukada kuona mabasa asiyana ezvinezvi, nokuti taakutaura zvetechnology, zvemakombiyuta and so forth. Saka tinenge tichida kuti vabereki vazive kuti ezvinezvi kwane maoptions akawanda, kwane zvinhu zvakawanda zvavanokwanisa kusarudza. Saka nyangwe mwana akasagona even muchikoro chaimo anogona kana kugona kumasports kana kumusic, and izvozvo hazvirevi kuti upenyu hwake wabva watopera, anenge atori nehope in the future. Saka tinenge tichida kuti vabereki vazive kuti vana vanosiyana. Ndizvozvo mashoko makukutu ari kudzidziswa vabereki, nesuwo tiri kuzvidzidza izvozvo kuti aiwa kare agara ari kare. Iye zvino upenyu hwaakudhijitali hwakungodzvinya zvinhu zvichifamba kungodzvinya zvakanga zvisiko kare. Munoziva ndakambotaura pane chimwe chikamu kuti kare vanhu vataingoziva kuti sekuru ava vakauya munochema musodzi nokunakidzwa, gogo ava vakauya uyu mwana uyu anonakidza.
ranga risiri basa. Asi mazuva ano munotoona munhu achinzi ari kuita comedy, kungoita basa rokusekesa vanhu chete, kungoita basa rokungogadzirisa chete zvinhu zvakadaro. Saka isinovimba kuti vari kutandadzana nesu, vari kuteerera, vari kunyatsozvinzwisisa kuti aiwa, hanzi vana vakasiyana, saka ngativanyatsova-remekedzai nemukusiyana kwavo. Ndakatarisa zvakare ndichiona kuti iwo wakaona mikombe atingati maawards anoremera. Wakambowana rimwe yanzi under 40 chii. Ndine maviri andakabata ndoziva kuti wakawana akawanda. Chimbondiudza iroro rinotaura nezvechi40-40. Hanzi kudiko natadzi. Hanzi kudi. Iroro ndakariwina last year. Uchipiwa nevapi? Itori institution inotorana muAfrica. Vanorecognize vanhu vanenge vachita zvinhu zvakasiyana-siyana musociety, asi vanhu vavo vanenge varifana vari below the age of 40. Saka inini ndakangoselectwawo ndobva ndatongomirirawo kunzwawo maresults. Asi maawards acho akaanaunswa kuSouth Africa ndopandakaenda kuSouth Africa. And ponga patori nevanhu more than, I think, ponga pane more than 150 vanhu vakaselectwa all over Africa. And inini ndobva ndatoendawo among vanhu ivavo mucategory yananga ndiri, yanga iri category inonzi community development. And category iyoyo inofocusa recognize vanhu vanenge vachiita zvinhu mumacommunities avo. Saka inini ndanga ndichitongoro mucategory imomo nevamwe vanhu 12 vanga vachibva kunyika dzakasiyana-siyana muAfrica. And nini ndobva ndatowinawo mucategory imomo. Makorokoto makuru. Chidadiso. Ndakazviverenga ndikati ndinoda kumutsvaga uyu tadzi uyu tione kuti ari kumbozvifambisa sei. Mufunge kana muchiita mabasa amunosumudza mureza wenyika yedu, tinodada nemi. Ndiro rupawo rwedu. Kana isusu tikakutsigirai tiri kumashure kudai, munofanira kutoziva kuti mune vakuzi. Tinenge tichitodaidzira kuti wedu uyo. Pane imwe yaitaura nezvekuAmerica. Iyoyo ndeyei? Ndakaona une maawards ako akati kuti asi ndiri kungonhonga. Iye inonzi Mandela Washington Fellowship. Inopiwa neUS Embassy. Saka zvavanoita vekuUS Embassy vanenge vachitsvaga mayouth vanenge vachiita zvinhu zvakasiyana-siyana musociety. Vanenge vachitsvaga vanhu vanenge vachiita zvinhu vanovatsvaga kupi? Saka zvavanoita vanoita call for applications. Vanoita zvokudaidza mayouth kuti uyai muapply. Saka usually pama-social media pages avo vakaita sana Facebook nana Instagram ndopavanowanzoposta kuti takutsvaga mayouth anoita zvinhu zvakasiyana-siyana munyika medu. And hazvina basa kuti unenge uchifocusa pane chii, because macategories avo akawanda. Saka as long as uri kuita anything chinodevelopa nyika, unokwanisa kufita into macategories anenge ari available ipapo. And then vanozoverenga maapplications aya averengwe muno first round yacho inoverengwa kunze kwenyika, vanopa kune mamwe ma-assessors nekuti vaverenge. Final list yacho inozochuzwa kunoko. Iyoyo inenge yakuzoendeswa kuvanhu vekuUS Embassy vanozoita ma-interviews. Saka ndinenge ndichitoda kutoencourage mayouth kuti as long as ukuita zvinhu zvine musoro musociety munyika, kana uri kurana business, kana uri kuita kana maybe NGO yako kana organization yako, unokwanisa kutoselectwa wotoenda kuAmerica. Kana waenda kuAmerica vanonodi, vanokupa mabasa ere, vanodini? Saka pane two options. Saka unosvika unoiswa muprogram yaunotrainwa nema-lecturers. Saka unoplacedwa kuuniversity. Saka kuuniversity ikoko munenge muchidzidziswa nema-lecturers ekuuniversity ikoko. And then munenge muchienda futi kumacompanies. Muchidzidziswa zvinoitwa kumacompanies ikoko ekuAmerica kuti mukwanise kuincrease ma-skills enyu kuti mukwanise kuzowana mabasa. And then after that, vamwe vanodzoka after vaita experience iyoyo. Then usually kana wabva ikoko, obviously unenge watova nema-contacts nenetwork yaunokwanisa kuzoshandisa kuti urambe uchipusha basa rako kana wadzoka kumba. Vamwe vanozoti gareiwo
vanogona kuti voextenda maybe for 3 more months. Ipapo ndo pavanenge vakushandira macompanies ekuamerica. Aiwa, tinozvikudza chaizvo zvinhu zvinoitwa nevana vedu, tinozvikudza zvinhu zvinogadzirwa kure kunze kwenyika, nokuti iye zvinotaa kuti nyika yese, tikataura pachirungu kuti the world is like a global village, raakunge dunhu rimwe chete. Zviri kuitika pano zviri kuitika uko, nekuti munhu anogona kunge achitoshanda ari kunoku asi basa rake riri kune imwe nyika, kana kuti ari kushanda ari kune imwe nyika asi basa rake riri kuno kuZimbabwe. Kudyidzana kwakanaka ikoko. Ndakaona kuti une mayouths emunomu, ndinombovaona vanomboya kuchirongwa, vanokwikwidza chaizvo, watingati pfungwa dzakangwara, nekuti isi tinotaura misoro yenyaya yakasiyana siyana yezvinhu zvinoitika mukati meupenyu hwedu. Tinoona vachikwikwidza chaizvo, hanzi inonzi ignite. Iwewe ndiwo wakaitanga. Muono iwowo wakauwana sei wekutanga izvozvo bato iroro? Okay, saka inini pandanga ndiri kuchikora ndina kuwana access kucareer guidance. Saka kuti ndinyatsowana basa rainyatsondifadza zvainetsa funguva yakareba stereki. Saka experience iyoyo yekuti ndaingoti ndikambotraya izvi ndombotraya izvi zvisinganyatsondifadza chaizvo chaizvo ndozvo zvakaita kuti nditange Ignite. But I would also say kuti kunamatawo kwakandibatsira. Ndanga ndina pastor vekuchechi kwedu ndo vakanyatsozogara pasi neni vakataura neni, nekuti ndakaenda kwavari ndikavaudza ndikati handisi kunyatsoziva kuti ndoenda direction iyi. Washaya chinokugutsa? Ndanyatsoshaya chinonyatsondigutsa chaizvo chaizvo. Ndopavakanditi wakagara uchifarira kushanda nemayouth, wadii kumbofunga zvekutraya career inokubatsira kuti ushanda nemayouth. Saka ndo kutozotanga kutopindawo kutanga kushanda nemayouth, kutangawo Ignite. Ndomatangira ndakaita. Makorokoto chaiwo. Wakatangisa kabato kakanaka, kana kuti zibato rakanaka, nekuti nguva zhinji unoziva mukumhanyisana nemabasa mukudini tinosiya vadiki, tinosiya mayouths. Patinenge tichikurukura nyaya kana chivanenge vachingonzi muri vadiki, asi havarambi vari vadiki ka, chinongoramba chiri chidiki chidhori. Ndo chisingakure, handiti? Chidhori ndo chisingakure. Asaka vana vedu ava, regai nditi kuvadiwa tariri nevatereri nevanochengeta vana nevabereki vevana, vana vedu vanokura zuva nezuva. Hatione chete kukura, ziso iroro rekuona makuriro anoita munhu pama-hours kana kuti pazuva hatinai. Asi ngatirambei tichitaura nevana, tichivakurudzira, tichivaita kuti vaive nenhenge neupenyu hwakanaka. Tikatarisa upenyu hwamazuva ano, vamwe vari kubva vachema kuti generation yese haisi kuzorasika here nenyaya yemadrugs, nenyaya yezvinodhaka. Iwewe semunhu anoshanda nevana vadiki, unopaona sei? Tingavabate sei? Nekuti nesuwo mufaro wedu kuti tovakomba sei, tovabata sei? Imwiwo mubvunzo uri very important, especially panyaya dzemayouth. Because ezvinezvi mayouth chikunyanya kuvashungurudza inyaya dzemental health, pakuti havasi kuwana access kumaservices anokwanisa kuvabatsira kuti zvinhu zvinovashungurudza zvireruke. Saka pakawanda pacho mayouth paanenge achishungurudzika paya, anopedzisira akufunga zvokuti mirai ndingonotora madrugs kana kungonwa something kuti ndedze kukanganwa maproblems angu. Mayouth akawanda anoshungurudzika nezvakawanda, pangongoshaya mabasa kana kutongoshaya direction. Imwe yacho ipressure yepasocial media futi yekuti vanenge vachiona zviri kuitwa nevamwe, ufunga kuti iwe upenyu hwavo hausi kunyatsoenda zvakanaka. Saka vanenge vachinida access kumaservices anovabatsira kuti vakwanise kuwana munhu wavanotaura navo, kuti akwanise kuvabatsira kuti vakwanise kuti vabatsirwe pamental health yavo, and kuti vakwanise kuita a hope for their future. Wazvinonga chaizvo zvakanaka. Wanonga kuti ipapa pasocial media, hongu tiri kuti social media inotibatsira kumhanyisa zvimwe zvinhu, asi dzimwe nguva iri kukanganisa vanhu vakawanda, nekuti zvimwe zvinobuda pasocial media handi kwazvo, hazvisi zvinhu zvechokwadi. Zvino mumwe munhu anobva atambura zvinokuti John anga akamira palimousine
ndeyake. John angoenda kunomira kupikichwa, angoenda kana paimba isiri yake, upenyu hwii hunenge huchinakidzwa. Nokuti munoona zvinoita vanhu kana pasocial media, akada kudya zvakanaka anonogara patebhuru ozviburitsa zvaari kudya. Pada hamuna kumbomuona akashama, pada angopindawo murestaurant iwe wakutofunga kuti inini ndaswerera maheu nhasi, ndadya uku kudya kwakadai, mumwe adya zvakadai. Asi ndada kutaura kwawaita kuti dzimwe nguva handizvo zvatinoona zvese. Vanoda kutaurwa navo vabereki, tiri kudzoka kwamuri zvakare, nekuti ubereki, munhu kuzvara kwemumwe kuzvara kwako, vana vanoda kudiwa, vana vanoda kutaurwa navo sezviri kutaurwa pano nenyanzvi yedu akatangisa bato rekuchengetana nevana, rekudzidzisa mayouths, kuvapa gwara rekuti basa ramungaite muupenyu nderipi, chikoro chakanakira zvipi, izvi zvakanakira zvipi. Kumbawo basa iroro ngatiriitei kuti vana vedu vazive. Tikarega kutaura navo vachizomirira kuti kana vaenda kuignite ndokwavachauya. Saka hazviiteka, zvinongoita sevanhu vanonamata kana vaenda kusvondo chete. Nokuti munamato unoda kuti kana muri kumba muchimbonamatawo zvakare, kana maenda kukereke muchimbonamatawo zvakare. Saka kana vamwe vachida mamwe mayouths vachidawo kuti izvi zvataurwa natadzizvi ndazvida ini, mayouths zviri kuwanika kupi? Zviri muno muZimbabwe medu here, kana kuti zvinhu zvekumwe kwei kwawaitaura kuti vanoaplya vanozodini vanozodini? Aiwa, zvitori easy zvokuti vakwanise kujoina organization yedu. Isusu tinoda kubatsira mayouth kuti vakwanise kuti vakwanise kuwana mabasa, and futi hatitoda kungoti vawane mabasa chete, tinoda kuti vagaine maskills ekuti vakwanise kuvewo more competitive kuti vawane mabasa kunze kwenyika. Saka hatingofokasi pakungovabatsira pacareer guidance yekuti vabatsirike muno chete, but kuti sezvamataura kuti ezvinezvi vanhu vakwanisa kushanda vatori kumba kunoku asi vachitoshandira macompanies ari kunze uko nenyaya yetechnology. Mashoko makukuti chaiwo auri kutaura iwayo. Ndiri kuona kuti kana zvamuri kutaura izvozvo izvi zvinokwenenzvera pfungwa dzakawanda. Wataura pamusoro pemental health, pautano hwepfungwa. Vanhu vakawanda verudzi rwedu vanofunga kuti kana munhu akanzi ane mental health anoti ndanzi ndinopenga. Hapana anomboti unopenga, kunongorakidza chete kuti utano dzimwe nguva munhu wese ane nguva yaanombobatikana pautano hwake. Saka kana munhu akanzi ane mental health achida kubatsirwa ngaabatsirwe, asi dzimwe nguva vanhu vacho vanotsamwa kunze ndanzi zvakati, ndazonzi zvakati. Asi tiri kudzoka kwamuri tichitaiwa hapana asingazvinzwisisi, zvinonzwisisika izvozvo. Kana tichitaura pamusoro pemapato akasiyana siyana, vazhinji vanoziva kuti kana kukanzi kuno kune club yakati, kana kuti kuno kune mukando, kana kuti kune chii, vanoziva kuti unouya wakabata chawakabata. Iyi ignite yauri kutaura iyi tiri kuidoma nezita nekuti tiri kutaura nhasi nyaya dzemayouths edu. Tinoda kuti vana vedu vakure vaine pundutso vachiziva. Vanobhadhara here mari kunge vari nhengo, vanouya kangani, unovaona kangani, kune maactivities api angavaite kuti vanakidzwe. Asi ndakavaona kushow vana vakanakisa chaizvo. Tine joining fee $10 for the full year. Okay. Saka vanobhadhara $110 iyoyo, and then for the rest of the year hapana zvavachabhadhara. Pane maworkshops atinoita ari focused on career guidance, iyayo havabhadhari anything. Tinozongoti vabhadhara. Munenge muchiitira muno here kana kuti munofamba famba kana kuti munoitira kunze? Tinoitira nzvimbo dzakasiyana siyana. Mamwe maprograms acho tinoenda kuma communities emayouth achoni, and mamwe acho tinomaitira kana maybe let's say kana mutown. Tinongoitira nzvimbo dzakasiyana siyana. Zvinenge zvichienderana kuti program yacho iri kufocus on what. But kana zviri for example team building, tinotsvaga nzvimbo yekuti maybe pane ground kana tiri masports kuti vakwanise kutambawo masports. Saka maprograms edu vanongobhadhara $10 chete once off, and then that's for the whole year. And pa $10 ipapo vanoita access kuma workshops edu nema events atinenge tichiprovide mayouth. And most of my workshops edu they are focused on like my skills akaita se business and entrepreneurship, CV writing, cover letter writing,
nekungovabatsirawo kuti vakwanise kuita career planning and career vision planning kuti vazive kuti vada kuachiva chii. Tataura futi zvemental health, tinoita partner nemamwe maorganizations nemamwe mapsychologists nematherapists vanovabatsirawo kuti vakwanise kuwana support, especially kana vane anything chavari kustruggle nacho, kuti vakwanise kuti at least pfungwa dzavo dzive pari nani pavatinovapa career guidance. Ndizvozvo chaizvo muri kuita basa rakanaka Tadzi. Ndiri kufara nezvamuri kuita. Ndinovimba kuti vari kuteerera nevari kutarira vanofara nazvo, nokuti kazhinji vana vechidiki kana vasina mufaro wakanyatsoti twasu, zviri kureva kuti kana mumba hamuna mufaro, because mhuri ndo mufaro. Kana vana ivava vachifara. Handizivi kuti kana muchiita maworkshop yenyu kana muchiita munenge mavaisa here muzvikwata kuti ava vari kuda kuenda kunodzidza zvakati, ava vari kuenda kunodzidza zvakati, kana kuti mune imwe nguva yamunombovasanganisa vese kuti munhu awane mukana wokusarudza. Munoziva mumwe munhu anouya achiti inini ndinoda kuzoita zvemacomputers, asi pada asvika kwamuri azoona kuti zvemacomputers hazvo zvandiri kuda, munomupa here mukana wokuti aende uku munozvifambisa sei? Sure, saka tine maprograms 9 and pekutanga pacho vanongochuza maprograms avada kujoina. Maprograms iyayo akasiyana siyana. Pane ma-outreach programs, pane creative vanoda zvemusic kana kuti vanoda kana kuti zvephotography kana videography, tozoita zvemasports. Saka zvinenge zvakangosiyana siyana. And saka vanochuza macategories avanenge vachida kuenda. And then kana vazoona kuti category haisiriyo yanenge achinyatsoda chaizvo, vanogona futi kuchinja votry imwe category. Saka tinovasiya kuti vaexperimente, vatry, vaone kuti ndekupi kunonyatsokuvaitira. Ndizvozvo mashoko makukutu akanaka edzidziso nechenjeso. Asi regai nditiwo zvakare kuvabereki, matauriro atinoita anogona kutsondora vana, nekuti imimi munenge isusu tatika tarisai kuti mwana akasimbira kupi. Pada akasimbira kukuimba, pada akasimbira kunyeng'ambo, pada akasimbira kubhora, masports ese, pada akasimbira mune zvinhu zvemabhuku, imimi tarisai, kwete kuzoshandisa mutauro wokuti iwewe uchatenda zvako kunoimba nokuti haugone, kwakafoira haugone, iwewe uchatenda zvako kunoita zvakati nokuti haugone. Hapana kunodiwa munhu asingagone. Kana achigona kuimba, ikoko ndokugona kwake. Kana achigona kutamba bhora, ikoko ndokugona kwake. Kana achigona kutamba mabhuku, ikoko ndiko kugona kwake. Zvaungade kutaura zvikuru sei kumayouth tisati tapedza chirongwa chedu nekurudziro kuvabereki ndezvipi? Asi rega ndikukorokodze zvakare pamusoro pema-awards ese auri kuwana iwaya, anorema, anodadisa, kuratidza kuti uri kuita basa. Shoko guru raunoda kukanda kunze uku nderekuti chikudei? Kune vabereki ndinongoti vana vanosiyana, vana vanozvarwa vakasiyana. Saka isusu sevabereki tofana kuti role yedu yatofana kuplaya muupenyu hwemwana kumubatsira kuti akwanise kuexcela mutalent yake kana kuti mugift make, muchipo chake chaakapiwa naMwari. Musatomboshoore here mwana pamwe kana asingagone kana mabhuku, anogona kutozopedzera kutozogona masports kana kubhora chaiko, zvinotozopedzera zvatozoshamisa vakawanda. Kana kubusiness chaiko. Vamwe vana pamwe havanyatsogone zvemabhuku, but kana apiwa business anorana business iroro zvisingatomboiti, zvokuti zvinozoshamisa vanhu vakawanda. Saka kuvabereki ndinongoti ngatisachuzei vana kuti uyu ndiye andinoda, uyu handimude. Vana vese takapiwa naMwari, saka tofana kungovabatsira vese. And then kana paya kumayouth ndinovaencourage kuti vauye kuIgnite Youth Organization. Kana vachida kuziva nezveIgnite vanongotsvaga pamasocial media pages, paFacebook, paTwitter, paInstagram nepaLinkedIn, vakangotsvaga kuti Ignite Youth Organization vanotiwana ipapo. Ende isusu tinenge tichitoda kuti mayouth auye kuti tivabatsire. Ndizvozvo tinotenda chaizvo, nokuti ndiwo upenyu hwamangwana, ndiyo nyika yamangwana iyoyo. Wataura mashoko akanaka chaizvo kuti ngatiregei kusarudza vana, nokuti hamuzive kana musika vanhu woita zvaanoda, hamuzive mwana wamunosara naye. Ndosaka zvakare tichiti kana pari pakati pababa naamai, musasarudze kuti baba wakashata vana voda mai, kana kuti vana voda baba vasingade mai, nekuti vanhu vanofa zvakasiyana siyana. Munosara neuyo wamanga muchiti akashata. Saka ngatigadzirisane, tifadzane, tifambe munzira yakanaka.
mubvunzo wangu wokupedzisira ndewokuti vanoteerera here mayouths aya zvisingaiti, especially kana vawana kuti vawana nzvimbo yekuti kana kuti environment yekuti vanokwanisa kunzwisiswawo kana kuti vanokwanisa kutaurawo zviri pamwoyo pavo, vanoteerera. Vanongoda nzvimbo kana kuti kungopiwa mukana wekuti vangonzwiwawo zvavari kuda pamwoyo pavo. ndizvozvo mashoko makuru kuti hanzi vanoda kunzwikwa, nekuti kune vamwe kudzimba uko yekuti mwana akada kutonzi handipindurwe nemwana, handiudzwe zvokuita nemwana, mufunge vane zvavanogona, vane zvavanoziva, vane donzo ravo. Nhasi tiri kutaura zvevana chete pano, ndosaka muri kuona tiri kunyanyovasumudza kuvapembedza. Kana tiine vana vedu varasika munzira yekudhakwa, munzira yekuita sei, manzwa pano hurukuro yanga yari pano yanga yari kutaura kuti kune kwavanogona kunoswera nevamwe, kune kwavanogona kunoita zvimwe zvinhu zvavanoda, zviriko zvavanoda. Musangoti kuti hauna nebasa rese, hakuna munhu asina nebasa rese. Musika vanhu haana kumbotipa vana vasina nebasa rese, asi hatigoni kupedza zvakare tisina kutenda dande mutande iyo yanga yatipa masaisai ekuti tigone kukurukura nepasi rose. Mike Samba Show is powered by dande mutande. Nedande mutande mazviona zvanga zvichiendeka. Ndinokukorokodza nekukutenda. Ramba uchiita basa rakanaka tadzi. Ndinozviziva kuti unozvigona nekuti uri kuzvigona. Imimi mayouths wokunze ikoko, chengetekai, dikai, fadzikanai. Musangoramba muchingotsondera kuti handina basa, handina chokuita. Basa ndiwe, basa idunga munhu. Ndima yako yaunoda kutanga ndeyekuti kudi pano pataurwa ndima dzakasiyana siyana. Vadikani munhu zakana toita zvinoendeka. Zvikuru sei tiri Mike Samba Show, chiringa zuva chiya chinokwikwidzana nesu. Ndine urombo chiringa zuva chabva chatsuka chikakwata. Imi vangoitandadzana nesu, maonei, madzidzei, makasununga kutiridzira kana kutinyorera. Zvakadi kusangana zvakare. Shondro ronaipa nemwe naPitapi, tinwenyu Dr. Rebecca Chisamo.